kwapasa vashemi Jesu Kristo nekuerenga Exodus 20 kutanga paverse 1 musoro weshoko unoti mirayiro yamwari ndegumi. Zvino Mwari vakataura mashoko aosa akati, ndiri Jehovha Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita muimba youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa kana ari mufananidzo wechinhu mudenga kumusoro kana wechiri panyika pasi kana wechiri mvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari negodo ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu rwerwechina rwavanondirenga. Ndichiitira nyasha vane zvunhu zvamazara vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, zvokuti Jehovha akaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe sabata raJehovha Mwari wako usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapukurira kwako nhema, usatya mai vako, usatya mukadzi wako kana muranda wake kana murandakadzi wake kana nzombe yake kana mbongoro yake kana chimwe chokwako. Kudzai Jehovha. Amen. Kudzai Jehovha. Oh,
Afrika yedu. Tinote nda mwari watitunga mira kwa pastor eno mangwanani ano. Tino chinangwa cheso kukumbira cheshi kutingarai tunga mire. Atunga mire pastor eva yeni ake. Nakuche meza kukumbira cheshi pastimaro kila shatari. Afrika yedu. Ino imu ekle unula. Nakuche nda shataka itini wana Jehova. Mara ambulance.
Kuti pandichanonga mimba ndiite mwana musikana. Chinhu chandinokumbira pamberi paMwari.
kuti mwari anzwirewo tsitsi pachinhu ichocho ndasungira kutenda pamberi pamwari mwari vakandichengeta ndiri muafrica ndasungira kutenda pamberi pamwari mwari akandichengeta ndiri muafrican apostolic church mwari asina kuita kuti nditsauke kuenda kurudyi kana kuruboshwe chinhu chandinotenda pamberi pamwari nekuti ini ndichiona chechi ichipatsanuka ndakanzwisisa chinhu chinonzi kunamata ndikanzwisisa mashoko emurano wamwari Ernest Pomwazhe weafrica nguva dzangu zhinji ndakanga ndisingachateereri zvinotaurwa nevanhu ndaida kunyanya kunzwisisa zvinotaurwa nemuranda wamwari saka ndakanga ndava kunzwisisa nekuvhura maaudhio aitaurwa nemutumwa pamazuva ake achiri kuzvinzwa achitaura iye ari oga saka ndainyatsa kunzwisisa nekuona dzimwe dzidziso nekunzwisisa zvevamwe vatungamiri kunyange vachitsiurwa kunzi uri kuda kutora chechi iwe uda kuenda nevamwe vanhu saka ndainzwisisa zvinhu izvozvo nekuzoitika kwazvakaitika kuti mwari wakanaka nekuti mwari waitizivisa isusu tisingatonzwisisi kuti zviri kurevei asi pari zvino ndaakuzvinzwisisa nekuti ndiri kutora dzidziso idzodzo ndichinyatsodzinzwisisa kuti muranda wamwari Ernest Pomwazhe weafrica aitawo zvino zvazvaakuitika izvi isusu tova vanhu vakachenjera toramba tiri muafrican apostolic church yakatumirwa muranda wake Ernest Pomwazhe weafrica pamazuva nekupedzesera chinhu chinondifadza ichocho kuzozorodza vanotenda ndotenda zvishoko chinhu chinondifadza ichocho kuti ndiri muchechi yewakatumwa ndiri kutevera chokwadi ndinofara pamberi pamwari ndinodaa kuchikumbira kuti mwari atibatsire pachinangwa chesoo kuti mwari atichengetere chechi iyi vari verudzi rwake vauye mwari kuti atibatsire kuti mwari atinzwire tsitsi kuti tirambe takabatirira pamupendero wenguva yapaurumwazve weafrica chinhu chandinokumbira pamberi pamwari kuti kunyange nevanga vasati vapinda kunyange nevakarasika kuti vadzoke nekuti vazhinji vacho vakuita sekuti vakasaina kondirakiti havachadi kudzoka kuti hanzi ndikazodzoka vamwe vangu vanozoti kudii vaakunyara kudzoka saka ndinokumbira pamberi pamwari kuti mwari atibatsire kuti vari verudzi rwamwari vadzoke vauye muafrican apostolic church yakatumirwa muranda wake Ernest Pomwazhe weafrica pamazuva nekupedzesera mwari atichengetere chechi tigare tiri muchechi ndozvandinokumbira pamberi pamwari kuti mwari andinzwirewo tsitsi pachinhu ichocho kudzaizvowo Bye.
Amen. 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 Isti zubi kereke Mufangeli maakata Mufungu charumira Bisho titaru Arare isti prozizi Nenye ordinacho chekurewa Pande yuka mungari Chimuche kutanga Andweda kute unga mungari Wakandi chengeta Nekundi chengera Mucheshi yake Echo pati The African Apostolic Church, yakaitwa number one mudenga. Chinhu ichocho ndinoda kuchitenda nekuchikudza kwazvo. Zvisina kubva pasimba rangu kana kugona kwangu kana njere dzangu. Asi zvichibva kuna Jehovha Mwari muzuru wengoma. Chinhu ichocho ndinochitenda panguva ino yamangwanani angu. Uyezve ndichida kutenda simba. Huku shabisa Zulimine mchechi na apostol wa Afrika Randaka itiru wana mwari Rino batika niri uomeka Pakitu kwa kwaru na Jehovah wa mwari mpenu wangu Pandiri inye mkazi wangu ni wanawegu Huyezu na kukukulira Mabasa Makuru Arimu shoko mwanda wanga likuwa rumashu wa Afrika. Fama shoko osa akataura, akazadzisika. Zingati kutanga mkwela 1993. Mkazi wangu wakanga achina makore, matana atue kumele kwa pake. Doka nola kutangia ipapu. Aka itataoni, akaroa ni motokari. Aka pinda kusipe motokari. Aka zuzuru kwa ni motokari. Ika famba chinambwe, chingaita icho. Mamita makumi mashanu, iye alipasi, achizuiwa. Muta yakato zomira, mshikaili ato uzwa na vanu wakanda haona chitiko ichi. Kunzi ima wasika munu, wasika munu. Mshikaili achipa azo nika motokari. Achifungwa mshikaili wakati Dagani chifunga kusika divosi lipa asipe moto kazi. Pati zota rizwa chimiru chakanda chava pomushu edo kunyo moto kari ya mira. Vili na kanda la sara ilo mechina ambwe chigaita hafe emita. Kutirisike kwa msoro we mana. Mana wakanda akuara. Zoku kuara zia. Yembe yake ilo mziaka ita manvembe. Musoro wake ukaita chimwe chinhu miro chisina kumira zvakanaka nomuviri wake wose zvakanga zvichitarisirwa kuti pakuonekwa kwake nemaziso enyama waifanira kufa wanga asingafaniri kurarama amai vangu vanoda kubereka mukadzi wangu vachibva vatora mwana ndokuenda naye kuna mazorodzi pauruma zvavafrica kumba kwake Vashika nama amashakashika nisa, zechi noti. Vashika pagezi, nae mfutisi wato nia. Pagezi. Vashiti iyo, njanzini mwanda wama ipo mwa Afrika. Endai mnofu ya mukazi, alikuwa nima na waki. Pagezi. Vashiti ya mukazi, vashika kumuranda wama ipo mwa Afrika. Mwanda wama alikuwa mwa Afrika akati, weto tenda mwarika manangu. Nukutu manangu angale atofa pakaliku. Asi mwaradi, wamu hira. Sika nzi manangu, asararama manangu. Ndiya mwari wangu ya kubereka mkati wanga uwe kwa shukui. Sika nzi manangu, asararama. Uye acha ndibati ya basa. Uye vata tozo waneba yake. Zino tine tenda mwari vanhu vamwari. Ndokuti muranda mukadzi wangu wakararama aripo zvino mupenyu. Uyezve ava nemba yake iri ndiri murume wake. Kuzadzisa shoko rakataurwa nemuranda wamwari
Paulo mais ao África. Já viviam quando a terra fica itica. Ana Jova fica zia aí. Não pode ir. O atacaura fica itica. Atalaya fica mira fica sima. Sacatilho me falou também para mim nada. Me chamou fica itica. Tiamer. Não é só porque ele é mulher. Nechimwe suti mtakai tika mpeyu wehu da zurura na mkazi wangu. Paka wane dambu sikorimu Rembele Sorry, aketa dambu sikorimu kereya. Kusarama na chifa, kusarama na chifa. Sikati, ah, chokuita nechiti. Nati ende sumulani. Kuna mazoro, sumulani wangu alipa wangu wafika. Watuka vili wachifa, wati nwere la rupu. Ukutende Kuno teuru wa nimura ya wangu alikuwa mwajwa Afrika. Mkazi wangu akumiri mwenyesi tambu tukwe kutiite. Takaba taenda, tika shika kumura ya wangu alikuwa mwajwa Afrika. Mkazi wangu akateuriwa. Akautu wa mwajwa kwa ukuti. Manambu, zwapela, azucha itika azu. Zika itika tunopisa makemi. Saka nuku daru. Tile mfaru wana wa mga alika tumembe. Nukuti parizi. Tawana wana watana. Tu. Choku pezi sila chandiyo na kutenda pabili kwa mnari. Takashi chokaro ngani mkazi wangu tikaenda kumuranga wangu aliko mwajwa wafika kumbapake. Nechi po chemi. Chika zota uroshi kumbilo chemi kwa mbili kwa mnari. Choku tu mnari ati basi yo tizowa na osteni. Muranga wangu aliko mwajwa wafika achipati. Banangu, zilo ita. Kana zaita, mozo tenda pabili kwa mnari. Saka wana wangani, zaka ita, ya wapati chemi yangu. Zino chini utandaya kukulira hapa mbeli kwa mngari pa nguwa inu. Ndoto kuti, mngari achilambe achiti vila na kutichengeta. Shukuru mchetu kutirake kwa Afrika. Chilambe ni kaka bati hapa zizu. Yomura nga wangu nalikuwa mwajwa Afrika. Wakati makumazo wano kupezika kuti azoroji wote wa notenda. Mngari achichengeta. Uya achiti vila kwa simarose wa wakaipa. Ndoto ndine sapa mbeli kwa mngari. Uya kuti, mngari achipoezo wa mkazo wangu kuti. Anu manikituwa, nidambu tukura parutiri wake hapa, anu mwaza, tumungu wa shukurukana, achile abereka mana, anu vati wakwasu. Zulonjo kukira kutu ngari, anu vati ni amu hie. Newa nako mana wangu wa ndina ya palo simbarashi. Anu wara, anu manikituwa, nungudu, mnumu manikita. Fa uduku wake, achile nukukuku. Aye ni makore, angaita iyo maamana. Shaketa na mbusikuru kutu kufamba kwa kwa katonisa. Nukuti ata wala shakanyangisa. Chaenda, musiwe wataka enda nishu poncheli pa mbiliku. Kumbangu mwana na wama liku mwazwa Afrika. Ndo baka kutanika kufamba mbili papu. Kuto manye manye za zirika na wama liku mwazwa Afrika. Kia manye manye tese paruda. Mwara luto mbiya luto msulumpure. Saka nasi diye wandara shwele ya panu. Kuti ngari amusulumpure pada mbusikuru. Noma nikitari mbunumbu. Nuno sunga mchimona. Zekuti alutomani kifika kana kufuwa kuna mutambuza. Zinonji wakumila utu pambiri pangari a sumuru wewe mzwara nati. Panguwa ya acha teuri wana watunga mili. Pameche tine mkazi wangu. Kuzai Jehova! Kuzai Jehova! Maipari ti mavene mga uya mteuri wewe. Na timbarashi mavene mga uya kuna mteuri wana watunga mili. Kuzai Jehova! Jehova nyesi eche mazewa kambo Thank you.
Petra, Green Valley Kereke, Mvakeli Matari, Mufundisi Chichevo, Bishop Tari. Ini ndinazo zvekureva pamberi paMwari. Chekutanga chandinotanga kutenda Mwari, ndisati ndareudura, ndinotenda Mwari akatuma Paulo mwazhe wafika pamazuva ano ekupedzisira kuzorodza vanotenda. Ndini mumwe akazorodzwa pamazuva ano ekupedzisira, nekuti ndakanga ndakarasika ndisingazivi Mwari. Ndakazvarwa ndiri murima, ndikakura kusvikira ndagumaura ndisingazivi Mwari. Asi ndinotenda Mwari akatuma Paulo mwazhe wafika kuzorodza vanotenda. Ndakazorodzwa, uye chinhu chinondifadza paupenyu hwangu kuti ndiri mupostori waJesu musangano wapostori waAfrica. Pakuberekwa kwangu, parudzirwe kwangu, ndini ndoga ndinonamata. Ndinotenda Mwari zvizhinji. Zvino ndauya kukumbira pamberi paMwari kuti Mwari andiregerere. Ndakatadzira Jehovha nekureva nhema. Ndikatadzira Jehovha neruchiva rweupombwe. Ndakatadzira Jehovha nekufunganya kusina hanya naMwari. Uye ndakatadzira Mwari nekuneta pakunamata nekutonhora pamwoyo. Zvino ndauya panzvimbo tsvene ino kuti Mwari andidyire tsitsi. Ndekuti panzvimbo ino panonetsa kusvika. Kubva 2016 ndaenda kuSouth Africa. Ndaimbonzi nevaroti Bishop Tawanda kana vauya, inda unoteurirwa. Asi ndichitadza kusvika pano. Asi nzvimbo ino nhasi ndinotenda Mwari wandigonesa kuuya pano. Ndinochema Mwari kuti andibatsire, kuti andipewo simba rechikuriri rekukunda kutadza, uye Mwari kuti andipe simba rekumunamata nekuita basa rake. Zvirokwazvo ndinochemera Mwari kuti andibatsire pazvipo zvemweya mutsvene aburutse nesimba, ndigone kuita basa mukati meimba yake sezvo akandizova kuti ndive mubatsiri mukati meimba yake. Ndinokumbira Mwari kuti andibatsire, ndigone kubata basa sezvo akadai Mwari, uye ndigone kuchengeta mirayiro yakatemwa neyakarayirwa. Ndo zvandinochema nekukumbira panguva ino. Ndinokumbira kuti nditeurirwe, kuti pandichateurirwa Satani iye adzimwe zvikuru sana, anondishandisa nguva yeusiku, anondiitisa upombwe. Ndinorayira muzita raJesu watuma Paulo mwazhe wafika, nhasi zvidzimwe pano. Kudzai Jehovha. Amen. Garai. Omasi wari kereke Mukangeri Chibanda, Mufundisi Nira, Bishopu Taru, Harare East Province. Nenuo ndinacho chokureva pamberi paMwari mangwana nezuva ranhasi. Kutanga ndinokumbira kuti Mwari andiitire tsitsi, Mwari andiregerere pakutadza nokudarika kwangu kwose. Ndakatadzira Mwari nokureva, ndikatadzira Mwari nokureva nhema, ndikatadzira Mwari nokufungira vamwe zvakaipa, ndakatadzira Mwari nokufunga kusakarurama kunobva muruchiva rweupombwe. Ndinokumbira kuti Mwari andinzwire tsitsi. Ndakatadzira Mwari nokusora masabata ake, ndakatadzira Mwari nokurovha masabata neminamato. Ndakatadza zvikuru pamberi paMwari nokuzvikudza. Ndinokumbira kuti Mwari andiitire tsitsi, Mwari andiitire nyasha, adzime kutadza nokudarika kwangu kwose. Zvino ndinokumbira pamberi paMwari kuti Mwari andiruramise kuti ndigovira kudenga kana nguva yangu yakwana yokubva pane ino nyika. Ndinoda kupupurira kutumwa kwemuranda waMwari Paulo mwazhe wafika akatumwa mazuva ano okupedzisira kuzozorodza vanotenda. Izvi zvakaitika muupenyu hwangu, ndikaziva kuti chechi yatiri mairi ichechi yokudenga, nemuranda waMwari ari pakati pedu ndimweya mutsvene. Zvakaitika kudai kuti rimwe gore mukadzi wangu akarwara kwazvo nemusoro waimutambudza, uye nezino zvichimurwadza panguva imwe chete. Akarwadzwa zvokuti akanga asisakwanisi kana kumuka kana kusvinura kwanga kwavakumunetsa. Musoro wake waipisa kwazvo zvokuti taiti tikaisa tauru rakatota nemvura waiona richipfungaira kusvikira raoma. Chinhu ichi chakandimanikidza kwazvo, ndikati Mwari ndibatsire. Zvokuti veukama kunyanya hama dzomukadzi dzakanga dzoti uyu unoda kuurayisa mwana wenu, ngatikwende ndikuenda naye kuchipatara. Asi ndoda kutanga ndarudza Mwari sandaenda kuchipatara. Ndobva ndaenda kusowe, ndobva ndanokumira kuna Mwari akati manhu epaura mwazhe wafika. Handina kutaura mashoko akawanda,
Sakati Jehovha Mwari wakati manhepo ari mabhafu ndibatsire kuti mukadzi wangu apore. Ndinokumira kuti ndichibva pano pasowe ndisvike kumba apora. Ndomashoko andakataura nesi. Ini ndipasowe ipapo mukadzi ndakati akarara munga akatanga kurota kuhope achiona muranda wamwari paoro mabhafuka achisvika pamba pedu akabata kapu yemvura ine mvura yavo vana vobeka ndobva atanga kukusha musha wese iye akatarira mukurota ikoko ndokubva aona ini ndichisvika ndichibva kusowe ndokubva ndati kuna mudzidzisi mudzidzisi ndinotenda mauya ndanga ndichitokutsvagai muranda wamwari paoro mabhafuka akati zvakanaka mwananu ndauya chishaura rumbo rwokuti yakaoma iyi ndoifamba sei iyi nzira ine minzwa inobaya mukuona kwake muchizarura anoti ini ndakashaura rumbo irworwo chakamushamisa ndechokuti kumadziro kwaiine bhana red african apostolic church rina vanhu vazhinji ndashaura kudaro anoti vanhu vakanga vari pabhana apa pamufananidzo apa vakatanga kudaira rumbo irworwo rwandakashaura ndokubva ashamiswa kuti ko vanhu vari papikicha vari pabhana vangagodaira rumbo rwurikuimbwa nemunhu sei ari mukushamisika kudaro akanzwa zino raimurwadza richipfupfunyuka nemarwadza achitopera saka marwadza achipera akabva avhunduka kati a saka ini ndatopora kaini ndokupakuka kwaakaita achibva kuhope akabva atongosimuka nokutobuda panze achitorumbidza mwari kwakutotanga kutoita mabasa ake ini ndakabva kusowe ndichisvika pama ndikaona akutosuka ndiro ari panze ndakatenda mwari kwazvo nokuti kunyange vanhu venharaunda vavakidzana vatisingana mate navo vakashandiswa kwazvo nechiitiko ichochi kuti munhu akangokwakuka nokutosimuka nokutofa akaporeswa nokuda kwamwari ane tsitsi saka ndinotenda kwazvo chinhu ichi pamberi pamwari zvino ndinokumbira kuti Jehovha mwari achengete chechi yake yedha African Apostolic Church kuti tirambire muchechi ino tichiteera muranda wamwari paoro mabhafuka svika tichipinda muushe hwamwari ndozvandinokumbira pamberi pamwari uye kuti mwari adzose verudzi rwake vakabuda muchechi navakatsauka panzira kuti mwari avadzose vadzokere muchechi kakare ndiri papo ndinokumbirira hama dzangu nokuti hama dzangu hadzisati dzapinda muchechi rino nokumbira kuti mwari avaitire tsitsi kuti vapinde muchechi rino vanamate zvinodaa kukumbira pamberi pamwari kuti mwari andibatsire mukurarama kwangu ini ndiri sainhaisa ndinoita zvokunyora nokudhirowa ndinoita art ndichidhirowa maportraits nezvimwe zvakadaro kakare ndinogadzira mabhatiri asidi bhatiri wota neinjini kina asi upenyu hwangu hwakasungwa nasatani ndinokumbira kuti mwari andibatsire mwari andisunungure kuti mhuri yangu iraramewo nemufaro irege kugara ichingonyunyuta pamberi pamwari ndokumbira kuti mwari andiitire tsitsi zvandauya pano nhasi zvino ndinokumbira kakaro kuti Jehovha mwari abvise marwadzo anondibaya mukati menyama yangu ndinondauya pano ndinokumbira chinhu ichi chokupedzisira pamberi pamwari ndinokumbira kuti nditeurirwe nevatungamiri kuti ndirege kutadzira mwari ndinoda kururama kuti ndigopinda kudenga kudzai Jehovha. Maimparidzi Chimwanja Seke 8 Kereke Mvangeri Murumbi Mufundisi Ndongwe Bishop Tsuru neno ndinazvo zvekureva pamberi pamwari ndinotenda mwari akanita mupostori waJesu musangano wapostori waAfrica uye ndinotenda mwari zvikuru kuti ndiri padzidziso yemuranda wamwari Ernest Pumhosva waAfrica akatumwa pamazuva nokupedzisira kuzorodza vanotenda ndinokumbira kuti mwari andiregerere pakutadza nekudarika kwose kwandakaita pamberi pake mwari ndakamutadzira mwari nehasha ndikamutadzira mwari nekufunganya pamusoro peupenyu ndinokumbira kuti mwari andinzwire tsitsi andiregerere pakutadza kwakadaro kuti ndive mutsvene nekupfuurisa ndinotenda mwari akandirangarirawo ini akandirwira akandisunungura ndinokumbira kuti mwari andibatsire zvikuru ndinotenda mwari kuti mugore ra2019 pakatanga COVID murume wangu akamiswa basa upenyu hwakanga hwakatiomera zvikuru asi ndakarota muranda wamwari Ernest Pumhosva waAfrica
achipinda muimba yangu akati mwanangu osaga iri tengesa mapudzi aya saka ndakatanga kutengesa ndichishedzera ndiri muimba yangu iyi ndaingoti vanhu vandikangoti ndikutengesa mapudzi vanhu vomhidzana mapudzi aya kusvika apera nokukasira muranda wamwari akandibatsira akati chifamba uchitengesa mwanangu saka ndakazobatsirwa nemweya mutsvene akati uchava netakshop ndikati ndisina kana mari kana pekutangira mweya mutsvene ukandibatsira kuti unokwanisa kutengesa neairtime uchazoita takshop saka pasina nguva nekuti zvinhu zvakanga zvakatiomera zvekusvika pakugaisa chibage chakaora kuita sadza ndakatanga kutengesa mazupuko maputa aya anonzi mazupu maputi aya aitengwa zvakanyanya zvokupera chi90kgs pazuva rimwe chete basa iri rikatamba richiropafadzwa kusvika ndava netakshop zvino ndinotenda mwari nekuti akandirangarirawo ndakutoverengawo mari zuva rega rega zvinhu zvandinotenda mwari pazuva rega rega paupenyu hwangu zvino ndinokumbira kuti mwari atibatsire zvatauya pano kuti tiramire padziso yemuranda wamwari enesco mwazva wafurika akatumwa pamazuva nokupedzisira zvikuru kuti tirangarire kutambudzika kwemuranda wamwari patiri ndinokumbira kuti mwari andiporesewo ini ndinorwara nechipfuwa ndinotambudzwa nemabayi ndinobayiwa pamwoyo pangu zvekuti handikwanise kusenga kana 10 litres yemvura zvino ndinokumbira kuti muzuva ranhasi nditeurirwe ndikwanise kuita mabasa ose pamusha anoitwawo nevakadzi kunyange basa rangu rekutengesa nditengese ndakasununguka nekuti kana ndichirwadziwa kunyanya kune makore handikwanise kutengesa kana ma2kg2 eshuga zvakanaka ndinenge ndakutambudzika pakusimudza ndinokumbira kuti mwari andibatsire nekuti ndakaenda kunana chiremba vakati ropa rangu netsinga dzangu hazvina kuita zvakanaka ndinofanirwa kuti nditorwe masikani emwoyo nechipfuwa zvino ndinokumbira kuti mwari andirangarirewo muzuva ranhasi ndigamuchire kuponeswa kwangu ndipore muzuva ranhasi ndigozouyazve pamberi pamwari ndichitenda kuti ndakasununguka uye mwari arangarire vabereki vangu mai nababa muvhangeri makota upenyu hwavo hwakasungwa nasatani zvinhu zvinonditambudza zvikuru sekuti ndiri mwana wekutanga ndinokumbira kuti mwari avanzwire tsitsi mukati mezuva ranhasi ndavarayira ndikati ndichanoreurira pamberi pamwari kuti musunungurwe zvino ndinokumbira kuti mwari ambo asunungure avarangarire kudzai jehovha kudzai jehovha jewai harai tiprovin ndishoptaru ndinazvo zvekurara pamberi pamwari zvomuroniwaranjegerere ndakamutadzira mwari yekureva nhema zvomuroniwaranzwiretiti waranzwire nyasha ndizvokumuramuminawamwanudzanesu anobvinzika munguva yeusiku zvokumuramutiwaratangirwe nevachikwamiri ndichizvokumira mwari kuti kwatwanira gretegen ndipate nemusara jesu wakatikopomwazvo waafrica kutazorodzawa netende ndikumira kuti mwari achengeti vabereki vangu avadzeeaazuve kuyashainika ndichizvokumira gogo vangu vanorwara nepfungwa ndokumira kuti mwari vapore nemusara jesu wakatikopomwazvo waafrica kuzorodzaonotenda kudzai jehovha ari gare kereke mvangedzimari mufundisi hosi ndichokunhawatikwa ndinotendawo mwari wakandita mukodzero wajesu mundangaro wamukodzero waafrica ndauya pano kuzokumira pamberi pamwari kuti mwari andiganwire matambudziko mukati mupenyu hwangu ndakarota hope 95 ndichinzi ndinofanwa kuti ndinotaura mutumwa hope dzi ndakandarota asi nokuda kweutungamiriri hwanga huripo ndakakundikana kuenda ndakarota hope zvichiita sekuti murume wangu roenzigani akanga akaiswa parubasa aine makore aine zera kumana kugrade 5 saka zvakaita sekuti akaiswa zita kana kuti kupfekedzwa munhu maari ndoba zvanziwa zvinoona here zvakaitwa pamurume wako uyu ndikati home zvikanzi zvino zvinoda kuti uende kuburisa wako mukuru unotaura nyaya iyi yandakuratidza kuitira kuti adzimire dambudziko iri rirege kuzokutambudza nokuti ndaona kuti pakukura nekutembera kuchaita murume wako achakusungudza zvakanyanya kumberi kunoenda saka enda kuburisa unotaura nyaya iyi saka ndaitaura vatungamiriri vangu vakati zvakakona zvakadaro musatye mwari anokubatsirai
nyangwe kuenda kumutumwa hazvina basa. Saka ndaona kuti dambudziko iri ngai rakatanga in 2002. Ndoma ndakanyatsakuona kuti izvi zvina zvakutoda kuti nditaure pamberi pomutumwa chaipo. Ipo mwana wandiri panogonetsa wokusvika. Saka murume wangu munhu anoteerera vakadzi asingadi achada kuchengeta mhuri yake zvakatanga 2002. Unongese kuti ataraga zvana. Saka takazoenda kumusha nesinani. Asi tenda kumusha akaipedza nyama rese achitengesa tapiwa kereke achinzi ndiye mutungamiri wayo. Akapedza mombe achitengesa achinyenga vakadzi vemuchechi. Saka ndakasvika pakuzoti ndirambe kereke iyi ndichiti kwete kana mwari wako achinamatwa haanamatwe zvechokwadi. Kana pasina kunamata ngatigarei. Ndichibva ndaramba kereke iyoyo. Saka mwari akandibatsira kwazvo pakuramba kwandakaita kereke iyoyo nokuti zvinhu zvakanga zvotondikanganisa kunyange nezvirwu chembudzi changa chatovharwa achitengesa achibatsira vakadzidza zvokuti ari kuvabatsira vakadzi vava kutamuka kwazvo izvova ari mahombe ake. Zvino izvozvizvi akazouya kuno kuzosenza kutsvaga basa. Mushure maizvozvo akadanana namukadzi womuzukuru wake. Mukadzi womuzukuru uyu akatosvika pakunditema nedemo zvichiita sekuti ndine chikwereti naye ndisina iri nzira yokuti andiuraye atove murume. Asi mwanakandi nzira tsitsi nokuti ndichiri ndisati ndatemwa mangwanani emusi wandakatemwa nedemo ndakaropota hope zvichiita sekuti kwanga kune vakadzi nevarume vakanga varangana zveupenyu hwangu. Vakadzi avava vakataura vachiti nhasi tinoda kutambura musoro iwewe. Ndikati inini zvikanzi hongu. Saka ndakasimudza maoko angu ndakatarisa kumabvazuva ndikati kana ndine mhosva yandakaita musha magari kana ndakauraya munhu kana ndakabata mushonga kana ndakanamata mari wezvifananidzo munondiuraya. Asi kana ndisina chandakaita ini chinoita kuti ndinopedzera nedzidziso yamwari munhu waiyepa. Saka ndakabva vakabva varodzera panga vachida kuti vanditeke. Saka ndakati munonyepa ndakabva ndabhururuka ndibva ndaenda mudenga kwabva ndapindu. Saka mangwanani acho ndiwa ndakatemwa nedemo iyayo. Asi haana kuvasa kuzonditema nekunotema akanditema nekushakadepa chacho chechu. Saka vakaro vakabva vatora naivo munhu vangeri vakabva vati uya ugare kuno mukadzi womuzukuru uya kwakugara naye kuno kuHarare ndikumuchanditambudzika nevana. Ndakasvika pakuzouya kuno ndokubva ndaona kuti ndiwo zviripo vari kutochengetana. Zvino ndinokumbira pamberi pamwari vakatimapoma zvevafunga kuti andibatsire nokuti nazvino nyaya iri kuenderera mberi. Vanhu ava vari kudanana zvakanyanya. Murume wangu akabvisa nketi akutopfeka akutotenga zvihembe zvisina maoko kubva pamurayiro wamwari. Saka zvinhu zvinondishungurudza pamberi pajehovha mwari kuti mwari andibatsire kwazvo nevadambudziko randakarota riya zvichinzi kana mutumwa akasadzima chinhu ichi murume uyu achakushungurudza mberi kunoenda. Nokuti ndakaona kuti mukati womusoro wake kwanga nerwuwavhudzi risati richatomera. Haachatozivi kuti ndine vana anofanira kuenda kuchikoro. Murume wayo ndakabereka naye vana vapfumbamwe. Asi vamberi vandinawo 80 vana ava haatozivi kuti vana vanoda kuenda kuchikoro vanoda kubhadhara maschool fees. Saka ndinokumbira pamberi pajehovha mwari tiri pano nhasi.